Tine nyaya dzinotikanganisa nodzinotinanikidza. Pane dzimwe nyaya dzatinotonga panapa kana tatonga tikanga tati isusu munhu anobhadhara mari kana kohwa. Kukohwa kune nzvimbo mbiri dzinokohwa. Vamwe vanorima fodya, vamwe vanorima chibage. Saka ukatarisa chibage tinotarisira kuti kana tataura nyaya yekukohwa, totarisa kuti mhando dzembeu dzaunori mhando dzipi. Izvo tinozviita chete ndonge taona uchishanda kumunda kwacho. Pane mumwe munhu watogona kutaura kuti anobhadhara kana kunze kwakohwa iri simbe isingasenzi, achiswera achichera hwahwa, tinotumira zvikonzi. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti munhu arikutadza kubhadhara kushaya, anofanira kupuwa grace period yakati kuti abhadhare. Tinozviona zvisezvo. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti kusabhadhara hake asi ane utsotsi. Uye imwe nyaya anotadza kuuya kudare iri nyaya yekuzvikudza chete. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo, no one above the law. Tofanira kuita tsika dzorudzi rwedu rwechitema chaizvo chaizvo muno zvakanaka. Pane vamwe vanhu vandoti ndikangenda kutumirai vakwaya mudzimba dzenyu, hamuvape respect, munee muda kutarisira munhu anopfeka wachi. Munee muchitarisira. But wandenda tuma ndakakamirira, wandenda tuma panguva iyoyo ndiye ari kutotonga, ndiye mambo ipapo. Pokwa ukatongozva ko wakanyarara kana iri mhosva ungopuwa zvako. Tine imwe nyaya futi, imi munoenda kuzvinotaura nyaya zvikonzi. Unofanira kuti chikonzi chakuti ainira kubata mwana kuti pasina chinhu. Wabhadhara mari kuchikonzi, chikonzi ichi chinoenda kubata, chakuchaja $200. Chinowanei? Iwe ndiwaruza, tarisa kuchaino kurusa double kick. Munofanira kuzvinzwisa izvi. Tangu wotarisa kuti pa next door pacho pane vana vari kurohwa nevana vadipi. Inyaya yekuti imi vana amai hamusi kunzwisisa kutaura. Vana mazuva ano vanoudzwa newe amai nababa kusina atete. Atete vangafara kuti mwana wako aroriwe. Kana wakaita chihurengo dai zvakuita uri mahurenji zvese. Kuroya hakusiko kumuka usiku chete. Unhu hwako hunoita kuti uratidze kuti uri muroyi. Mumwe munhu anorarama panyika panoka achirarama ari mujeri mugaeni kuti unoti akugara zvenyu. Regai ndikutaura pataikura kumahumbwe mwaiti ndichazoita imbwa, mwaiti ndichazoita dedi, mwaiti ndichaita pilot. Namanje mwai ndi pilot shomwe namanje ndiyani? Ndibaka, mwe namanje ichi imbwa. Zvinooneka namabatirei. Tiri kunzwisana. Unhu muridzi wawo. Zvakaipa. Tipe nyaya tione. Chop chop. Akandirovera. Uyendoda mari yekurapiswa mazinokondoa. Nedhani vachireva. Tonga imadhara pane munhu arota vemari. Vemari. Wari kuti tuzo kwachirema. Apete. Taura tigwe kipo. Taurisa. Pamusoro weshefu. Ndakarohwa nemukomana uyu pamashops achitirovera doro rangu musi wa1. Yakunoita chi? Doro musi wa1 January. Sanangura vandasvika nditorwadza kurarama nemapirisi atema. Saka ndoda kuziva chaakandikuwadzira. yakutanga. Aipinduratigwe. Pamusoro wedai. Inini vakomana ndaimwadoro neshamwari dzangu. Saka handazoita ngwati nhandane vakomana ndaimwana wangu. Saka pandakapinda mushopu manga ari vakabva ndidzipa paunhu. Tomudzipirei. Vadakatondirwisa ndopandakatoshamwari ndikati bude mushopu muno tozokwadza zvinhu zvezvivana. Shuwa ndakafunda takarwisana. Ndakabatwa ndikakumba akatevera akasvika kuputsa girazi akakwashira chipadhirovu akaenda kumapurisa akabhadhadzwa mafaini tose. Takanzi iwewe wendogadzisa imba yemunhu. Ini ndakanzi ndingamurapisa ndikamupa $20 yekuti andinorapa
nembudzi iwo wanga watanokwira dare kuno takauya kuno nditi handiku kutanzi ndazoti tifudzise chidare ndakauya ndasina mari sezvo ndakandavapa vati mbudzi iyi ndeyembudzi mudare kasvika kuno kwakuti ndaipinde mudare akaiti mandamari mandudza ndichiri kumba shuva takadzokera ndisina mari ndisina kutonga amaivachohwandiyotore mbudzi yako nemari yako manheru wacho ndakabva ndaenda wandipa mbudzi ndiyakwanzosera mari havandidzosera ukazodzorerwa mbudzi mari ndesina kudzora asi mbudzi wakanga wapase nzira yekutanga nekurapa aidzisadare mari ndiyangati ainge ari kudzimisa dare zvino apa nhasi akukanzi kurapa kuti 142 kwachiremba 142 inini ndakamboita problem iyoyo ndakasheka mazino 2 anodarika $50 iwe une ishiwenda kana tsamba yandakarapiswa chipatara ndinayo kwewe yako yakarapwa nayo nandamborapwa ndanzi mari aikwana kusungwa mazino kwanzi inoitwa 120 kusungwa mazino and then 15 unobviswa waya ne7 years unozotenga mushonga uizwa zvaruka wakamurwa mazino sho akarohwa akaita sechamato aya nepambera ndokuti wakaendera ndo ubindra hospital anonzi ani zita rakandiziva rakatonipa furakati zvinenge zvanetsa mundifonera kana kuti munhu wacho unouya naye ubhadhara mari toita basi uyo ari kupikisa chiko uyo ari kuti nyinge kwangu ndinoona nepanguaikanakuwawo kweri chikweri chinobhadhara aiwa ari kuti kwangu kwaikana ndiwo mari inohwa yawanda zoro dzakafanana here pindura iwewe mune chokutaura here twausimudzira rokochi ulichii pakati pakatiwaaudzedzikaitika ndakandiripo muna mahurukuro dzavaitika ulichii pa ndiri mukoma washontiani upi sungwa kwewe unani hama yako okay sungwa utaurewe maziro changapiri shuwa kumana vakapisana vari kudoro ndobvaendesana kupolisi vese vanoripota ndobvarova mafaini vose vadaro ndifungapurisa kati nhawenyi kana muti uyo kanisa wakaenda pachief hatikwanisi kukurai mafaini ndinoda kukomedza chitiri munyorwa ini ndichazotonga nachangamiri saka ndobva inini yangu sezvotiragatsana ndandiri kumukuona mundirapisa akati ndiri mukoma washona zvone matauro ndozvikudiyo tichionesana kuti izvi nezvi tobatsirana panguva bvati mbanamuchiurai tisingawo mari kuti ubatsira kuzoonaro zvakanzi noda $20 ndobva pia $20 takashidzawo komiti taakuvillage tunashidza komiti yasabhuku mumwe chete ndobva pia $20 zvanzi right ndandakakwira ndigiriki dare vachangamiri ndoda mari yedare uyo akati apara zvinanachi mari ndokwanisa kupawana mbudzi mari hazvina kuibva ndakaona mbudzi $20 zvanzi right ndakunodzimisa nyangu vachangamiri saka ndakati right eni zvine zvamoitika sezvo mawirira muri kumapurisa uwo mondiona tooti zvii zvikudiwa tokwanisa ndiri pamwe chezvo tiri vagarisana funga ndomamira zvakare changamiri munogara chirimboro 1 chirimboro 1 chinochivakazi wanza zvataura uri kudii nazvo chakaitika pakuti azotora mbudzi amai venga vati mukomana uyo hazviite kuti tirivhese nyaya yaiyo ende mbudzi yake hazvienderani nemari yatikabvisa kudai saka ngatimudzorerei nyaya yengutongwa zveve kudai uyo angakupa mari akandipa 20 years achiti ndinorapa ndobazokupa mbudzi bva yazova ingeri yekubhadhara mari yedai inge yabhadharwa kuno mbudzi iri kuita mari tichiona mbudzi yaita kuma 30 years so kunogwa kukwira mari kuno kunabhadhara chidii nabhadhara 40 plus 25 yedare vabhadhara vese mari yedare uyo akabhadhara sei wabhadhara ika kushaya mari ndovarirwa
Nyotukuvarona sisora pambeda chakamba. Ndonya yako kuti marisa zokanira. Saka kuti mudziwa yakapo yakazvitora yakazvitengesa kuti amupfekedzene. But kapano nyaya iribika. Mbozvona. Nyaya iri papa ndekutika. Vasikora mumusha. Vanozwisisa. But nyaya iri ndekuti soko rafamba ndiri kudarika mumbu kunobhadhara. Una soko rafamba. Uenda kwachipinya mari pazvinobhadhara. Saka wachiona dzimwe dzizodzimwe. But aiwa isa hatisi kuramba tichasvika ikoko but tikutanga tatarisa zvinoita kuti chakanaka kana tichitonga vanhu vanofanira kuziva kuti tiri vanhu ende vanofanira kuziva kuti kwavanogara ukama hunofanira kuenderera mberi kuti ukama hupere kuti takatonga panapa. Kunzai point yangu asi padhokta tichatosvika isinoita zvatinoita tikatera mari yakwadhokta pari kunzi pari 120 142 handitika madhokta tinawo tunoaziva tinotsvaga wei chinoita kuti vanhu vawirirane tuwirana. Saka uri kuda ichi nemari mari yakanyorwa kundidhokta akanyora mari chikwereti here aiwa akangokurapa aiwa anakurapa akaenda pasina mari atisikurapa saka wada mari idzi kuti kusunga mazina arikurwadza sere rinorwadza. Okay, dhokta ndokupindura ipapa harise kundamuzeke aiwa takatsvake madhokta unogara kuchidimbo